Namuka mona sindu kudama faera. Asina kuka ni kwane. Dion. Ayo nonyepa. Yo, pane dzikwe face kuti ukadzodanzi munhu aba. Auma udaute. Munhu akanzi mugeto yutika azviroti imbavha. Munhu anharabva kugeta azviroti imbavha. Na, apana nanga. Chokwadi nekuti iye ndega muge anenge ari mugeto yutika vanhu. Yesu mama funga ndiye anenge aba. Pane dzikwe face kuti ukadzoti munhu yanga ida kubaka, auna kana doubt. Kana akaseka mask zena seka, pane ma features ake kuti anongopushira mask mberi so. Kuti ndiye iye imbavha yacho iyi. Inini kumurambira. Papa dai vakapinda mumweya vakatsvaga mbavha yayo chayo chiyo kwete kunyepero. Kudai vakashandisa ma spiritual eyes. You don't. Vaiona mbavha kwete kunyepera mugeto yuta kutsvagira zvako. You don't need spiritual spectacles. Uyu ndiye munhu angada kuba mari mati. Aiwa. Enda baba atwa amene atomusnichira mumwe wake ndiye munhu angada kuba mari. Papa dai vakapinda mumweya. Mumweya me. Vaibata mbavha yavo. Dai vakashandisa ma spiritual eyes. Vaiona mbavha yavo. Zviri clear papa. Aiwa aka. Ndiye wangu ndiye wangu mukanzwa mwana wako ati mama ndida kuita DJ. Azari musha wapara. Amusha wapara straight. Kwazi ma DJ anogona zvinhu 4. Ndanogona kuba mari kuteera mbinga kutengesa asikana kandi iye ndiye anenge ari bhebhi rembinga yacho saka wafunga kuti bhebhi rarara papa ai na zvekuti bhebhi rane zvanzozi yangu but zvekuti imbavha ipapo ndopasisa 100% fact without a doubt aiwa murungovenga ndiye anoda kuba mari mukomana idai aibaka dai aibada mbira yake kubatikenzwa kudhara anotanga famba nembinga ndasi hawi kubvira achifaka nemishakabva akafamba nemishakabvungu yakareba saka irigorombe chete mishakabvanga nemari mari chai chokotedza murutaurai atina wandera tikambonzwa kunzi But once everything is sorted and sold, and the cash varwa, which are printed, and it. If you want to check it, you can go to the market. Whether you are a papa, can you be a papa? Just keep it warm. Twenty rogues are going to shake. When you open a ballot, but Marco, where's the ex who are going to go? How do you know where you are going? And it. It is all going to need driver's license. I read. Pana diwa a national ID. And tika kuti muZimbabwe can't have valid passport kuti yaka expire valid ochipira ako mbuti mako oisa ex wako paunoda patopedza one day akaneta nazve kunete chiko ne katwika kaka kwati kwatanga kubva 2018 akandoka kechitoudzirwa neta kudhara wasiyene ne mama virgin voters anotaura kuti auye tired kwakatanga 1980 going it akatanga 1980 people fought and died for us to have this right, this constitutional right you going to vote for tinoda. So let's go exercise it. Kuna kutanzi kugara pana mungoti poshi ndandisa neneta. Simuka unovota. Mudzimai wese, baba vese, mwana wese achisa 18 akaregistra kuvota chete. Simuka unovota. 23 August. Mudzimai wese ndaina novota. Get 23 SM, mudzimai wese, baba vese, mwana wese atina 18 akaregistra novota. Get up. Get out and vote. Simuka. Anzwa. Kuna kutanzi ramangu anoda kublema kutanzi pane vanhu vakavhota pasiripo chiredzi yazodini usumba yazodini iwewe gonget simuka 23 August 2023 munhu wese Zimbabwe yese anotovhota anzwa kana anovhota wangu hatida anotanzisa neta zvakapera kudhara hapana chakapera kudhara we have the final say iwewe neni. And this never know say. Twas a patino dice. And it's not kuramba. Tuenda kuno vota. Kuvota 23 gas at shika. 2023. Munu wese, mwana wese. Taka toi. Unu ndipere kedzere. Kuna vota.
I'm going to go to the house. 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 I'